vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: manzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoda kureururawo kuti ndiri mudzimai ndine makore 48 years ekuberekwa. Nyaya iyi yandikuda kukuudzai yakaitika kudhara apo pandainge ndichiri ne23 years. Ndine uyo ndainge ndabva hangu mukumitiswa ndokubva ndachizotizira. Mistake yakaitika mukoma ndeyekuti ndakamitisiwawo nemurume ainge agara aine mudzimai wake, but vainge vachinetsana. Ndokubva ndachizotanga kugara paya. Mukuru akabva achizoti ainge asingazvikwanisi kwava kusimuka kwava kuenda, izvo ainge agara aine chikomba. Izvi zvakazotongozivikanwa about a week after aenda mukadzi uyu kuti ainge atori zvekare nepamuviri painge pasiri pemurume wake mukoma. So we settled down, me and my husband. Takati tagara zvedu paya ndopandakabva ndachizobva nhumbu mukoma. Zvinhu ndopa zvakatanga kungochinja ipapo. Nhumbu yakati yabva mukoma ndikabva ndachizobatira zvekare imwe nhumbu, but ndanyatsokuona kuti mwana uyu like the way yaainge achikika was very weak. Uchinyatsokunzwa kuti mwana uyu ari wiki zvisingatomboite. So mukoma ndakazoti zvino nguva yangu yekuti ndinge ndichibetserwa yakati yakwana. Ndopa ndakabva ndachizoendawo mukoma kulabor ndichinosvika kuya I gave birth in a very small clinic makaremo muHarare, but mwana wangu ainge asina simba. So ndakangozvarira nawo the same time noumwe mukadzi ainge ari pa next neni. Mukoma nashi manesi acho ainge atori nehutsinye, vakatoenda kunorara even though vachitoona kutoti vana vedu vainge vatova padhuze. Ndokubva vaenda vakanorara vakati musatiitira noise. So ndo mukana wandakazoshandisa. Iniwo zvangu ndainge ndiri very strong, but mukadzi uyu ainge asukwa nenhumbu yake kwenguva yakareba zvekuti ainge asisina kana simba. Ndakazvara mwana mukoma. Zvivindi zvandakaita ipapo mushure mekunge ndanzwa kuti mwana wangu haasi kuchema, uyuwo ndichinzwa wake achichema, chandakangokwanisa kuita ndechekuti ndakasimuka paya zvichirwadza sei kwava kuchinjanisana vana. Ende ipapo ndakaita quick thinking. Ndakangoti ndichingonomugadzika pamubhedha pake mukadzi uyu mwana wake ndichiti imi mava kuda kudonhedza mwana mhani, hamusi kuzviona here? Iye ainge atobatwa nehope because ainge anyanyisa kuneta, hope dziya dzeuzvere. Mukoma nachi ndakatora wake mwana ndikabva ndarara paya. Manesi akachizouya mukoma kwava kutibetsera paya. Wake mwana ndikati wangu mwana wandainge ndamupa aichema zvake, but ainge achichemera kure kure. Mangwana acho makuseni mwana uyu kwava kuzoshayika. Ndakarwadzwa mukoma, ndakangozvivhara kufesi kwangu neblanketi kwava kutanga kuchema ndichichemera kuti mwana wangu wandainge ndazvara ainge afa. On top of that ndava kubira mukadzi uyu mwana. Saka ndainge ndava kutanga kufunga kuti saka kutara kudai atori nemazistress here ekuti azvara mwana akafa. Zvadaro mukoma nashe ndakazodischargwa kwava kudzokera. Murume wangu akafara chaizvo. Kwava kutotumidza mwana uyu zita ravatezvara vangu baba vake. Mukoma nashi nanhasi uno mwana uyu anodiwa chaizvo mumhuri, anodiwa zvisingaite. So mukoma nachi ndiwo confession yangu iyoyo. Ndaifungidzirawo kuti ndakagona, but no mukoma nashi. After that ndipo apo pandakabva ndachizotanga kurota dzimwe hope. Ndaiti kana ndikarota so hope dzedze ndaibva ndazokanganwa, but nekufamba kwenguva mwana uyu nekukurawo kwaari kuita iko zvino zvindava kunyatsokuchirota manje. Ndinotorota vekwake, midzimu yekwake inotouya ichitoti kwandiri, dai wanga uri umwe wadzosera mwana uyu, dai wanga uri umwe mwana uyu wamurakidza kune vedzinza rake. Zvino handizivewo kuti ndotangira pai kutaura kudai mukoma nashi. Handitombozivi zvachose kuti ndotangira papi, ende ndinotya zvekare kuti kana ndikagara ndataura nezvayo nyaya iyi zvimwe kuda mukoma nashi ndinokwanisa kana kuzotopinda busy chaiyo mukoma. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo ipapo kuti nezvose izvi zvandakaita nezvose izvi zviri kuitika mukoma ndinofanira here kuti ndige ndichizivisa wanguwo murume
kuti ndo zvandakaita, ende kana ndikazozivisa wanguwo murume handizosungwi here. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. You can just imagine kuti zvimwe kudana nhasi uno amai avo vamakabira mwana wavo, she still have that pain yekuti ndakazvara mwana, mushure mekunge ndazvara mwana wangu ainge asina simba, mwana uyu kwava kufa. Izvo wavo mwana wavakazvara achiri mupenyu. Apa hanzi ndiri kurota vekwake vanouya kwandiri, hanzi vanenge vakapfeka zvinhu zvechinyakare, vakapfeka nhembe nematewe vachiti dzosera mwana uyu kune vedzinza rake, uya nemwana wedu nekuda kwekuti takamumirira. Zvino ndava kushaya kuti ndoita sei. Ngati taurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ininiwo ndinoshanda saShofe mukoma, makare muno muHarare. Saka ndinomwe mudhara uyo wandakamboshandira kuma 2000 chakadaro. Handidi hangu kukuudzai negore racho, but zvinhu izvi pazvakaitika mukoma Nashi, handaimbofungidza kuti zveshuwa ainge atori nevanhu vainge vachida kumuuraya. Iniwo nekuda kwekuti I was broke at that time, pane vamwe varume avo vakazoya kwandiri, but varume ava manje vaita sekunge vanoshandidzana nevanhu vemitemo ava vedepartment rinotyisa ava, kana kutaura zita racho, because varume ava vaingonditevera vaine motikari yainge isina manumber plate and ainge ari maFord mapick up. Ndikabva ndatoziva kutoti vanhu ava ndivavo chete vaya vanotaurwa nezvavo varume vemasutu. So nerimwe zuva ndakati ndapinda mune kamwe karestaurant ndichida kutenga hangu zvokudya, because kwainge kuine kwandainge ndatumwa nemurungu out of Harare. Ndikabva ndati ndongotenga hangu kapai kangu nekakasket ndozofamba hangu ndichidya. Zvino ndakati ndapinda mukarestaurant kaya, ndikabva ndaona varume vaiva vapaka pedo nemotikari yangu. Ndichibuda varume ava vakabva vauya padhuze neni vakabva vanditi driver motikari yako. Ndikati ko imi ndimi vanaaniko? Vakabva vati vainge vasingadi kuti vamwe vanhu vange vachiona kuti pane zvainge zvichiitika pakati pedu. Ndikabva ndati ko ndatadzei, katsi muri mapurisa here? Vakabva vati iwe nyarara. Ndikati manje ndava kudanidzira, tarirai muone mapurisa awa. Painge patori nemamwe mapurisa awo ainge achitonetsana nevakomana vemakombi. Vakaseka zvavo vakabva vati vanhu ivavo havatomborina kana nyembe dziri pamusoro penyembe dzatiinadzo, saka kunyange kana ukavadaidza unokwanisa kana kuzotovadzingisa basa. Ndikati bva zvakanaka, zvimwe kuda muri mbavha henyu. Vakati kwete, dai tanga tichida kukubira motikari tingadai takakubira motikari iyi kudhara. Mukoma Nashi vakabva vachizoti iwewe uchafamba neuyu. Ndikabva ndatonzi ndinofanira kutoti ndike ndichizotova passenger. Wewe akabva atanga kudriver. Vakandibvunza kuti ndainge ndichienda kupi. Ndakavaudza kwandainge ndichienda mukoma. Zvadaro vakabva vachizonditi vainge vachazotsvaka panzvimbo pekuti tinokwanisa kuzogara zvedu pasi tobva takurukura. So mukoma Nashi vakazoti vawana panzvimbo pavakati apa painge pari safe kuti tinge tichizokurukura. Kwava kugara pasi tikabva tatanga kutaura. Vakandiudza kuti ivo vainge vachida kuti bosi vangu vange vachizofa. Ndikati ko kuda kuuraya bosi wangu ko aita sei? Vakabva vangonditi toda kungoti iye ange achizofa chete, saka iwewe tikuda kuti unge uchizotipa makeys ako eremote. Ndikati ini izvozvo handizvikwanise. Vakabva vati saka sarudzo ndeyako, zvanga zvichifanira kuti zvinge zvichizoitika kuna bosi vako zvinokwanisa kuzoitika kuvana vako. Umwe wacho ainge akabata laptop mukoma, akabva andirakidza chitupa chemudzimai wangu, chitupa chababa vangu, uye zvikari nemabirth certificate evana vangu. Vakabva vati saka unofungidzira kuti information yose iyi yatiinayo palaptop taiwana kupi? Ndikabva ndatoziva kuti vakomana ava vaitova vanhu zveshuwa sezvavainge vataura kuti vanhu vane nyembe zvokuti vanokwanisa kungopinda kunyange pavanenge vachida kupinda. So ndakabva ndachizoti kubva muchaita zvacho zvamunoda
kuita. Vakabva vanditi iwe unongotipa makizi. Ndakabva ndachizobvisa makizi remote control yepagate ndokubva vazondipa makizi emotikari. Vakabva vati tichasangana. Ndikati ko muchagosangana neni kupi, nekuti kwandiri kuenda izvezvizvi hamuzivi kuti ndichabvako nguvai, uye zvekare ko tichazosangana kupi, nekuda kwekuti handitomborina kana mafone numbers enyu. Vakabva vati no, do not worry, tichasangana. So handizivi kuti zvimwe kuda vainge vakatoisa tracker pamotikari here, because mukoma takabva tachizongopesana paya. Iniwo ndokubva ndachizoenderera mberi nerwendo rwangu, asi chakandinetsa ndechekuti ndakazoti ndadzoka mukoma ndava kuda kutosvika pamba pemurungu wangu. Apa ndaiva nestress kuti zvino murungu ndichamuudza kuti ko makey eremote control yepagedhi aenda kupi, but ndakabva ndatoona motikari yavo ichitobudikira. Vakabva vatondiridzira bhero, vakabva vati makey avo. Saka ivo I think kuti vakazoita photocopy, hameno kuti vakazvifambisa sei, kuda vakaenda vakanoklona, but bosi vangu vakazotourawa mukoma. Zvizhinji hangu handidi kutaura, but ndo zvakatoitika izvozvo mukoma Nash. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi vanhu ava vakati ivo vane nyembe dziri pamusoro pemapurisa avo andaitoona vachitomhanyisa vanhu vemakombi. Vakati kunyange ukavaudza kuti vange vachiuya panapa hapana kana zvavanokwanisa kukubatsira nazvo. Apa hanzi bosi vangu vakazotourawa. Maybe vainge vari a politician, maybe vaisponsawo ma-opposition parties, kana kuti ameno. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Ndakedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kunetswawo nechipoko chababa vangu, but handisiri ini ndakauraya baba vangu. Saka zvinhu zvinondirwadza kutaura kudai. Ndakabva mukutumidzirwawo message neumwe wehukama akati kune kumasvowe uko kwaakaenda. So akati aenda kuya akabva achizoudzwa kuti ndini ndakauraya baba. Please mukoma ndibetsereiwo, kana muine vanhu vamunoziva vanokwanisa kundibetsera. Handiziviwo kuti ndakaganyirwa nani, because there was no way that I was ever going to kill my father. Baba vangu mukoma Nash vakatanga kurwara mugore ra2010. Baba vangu ivo vaitawo zvekungofambawo vachingoshanda zvimapiece job vachiita zvekuvaka. Saka nerimwe zuva vakazondifonera vachibva kuBhawa. Saka vakati vachibva kuBhawa kuya, apa ndainge ndagara ndatova kuno kuSouth Africa, vakabva vati mwanangu ndine imwe mhuka iyo yandasangana nayo, but mhuka iyi handina kukwanisa kunzwisisa kuti imhuka yakaita sei. Mwanangu kana ukawana nguva undinamatire please, wazvinzwa here? Ndikabva ndati it's okay baba. Apa makore acho iwawo kuma2010 kana kufonera kuZimbabwe kwaita kudhura. Ivo ndivo vakatosacrifice kundifonera mukoma. Saka ndakazoita mazuva ndisingakwanisi kana kuvafonera, because kana mari ndainge ndisitomborina. Saka baba vangu vakabva vazotanga kurwara, vachingoti vainge vaine mhuka iyo yavainge vachiona. So mushure mekunge baba vatanga kuona mhuka yacho iyoyo yavaingogara vachiti ndine mhuka yandiri kuona, vainge vava kuita sekunge pfungwa dzavo dzainge dzava kurasika. But zvose izvi pazvakatangira mukoma, this was after ivo baba vangu nabanguru vatanga kurwira umwe munda. Munda uyu wainge wakanzi waifanira kuti unge uchizopiwa vana vabamunini. Saka bamunini ava vainge vakashayika, vaiva nevana vavo nemadzimai avo maviri. Vana ava vainge vari vaviri, saka painge paine makakatanwa zvekare. Ndo zvakazokonzeresa kuti munda iwoyo unge uchizotora nguva kuti unge uchizogoverwa. Saka umwe noumwe akazongotora mwana wake akaendawo kwake, vakaita aziva kwake aziva kwake. Then munda uyu ukazongosara, takatanga tichaushandisa isusu, then banguru vakazotanga kuushandisawo vachirima, but vakazotanga kunetsana zvino. Saka mukuzononetsana mukoma Nash ndipo apo baba vangu pavakazotanga kurwara mugore ra2020 vachizonoshayika. Ende vanhu vazhinji vakatongotaura kuti pane zvaitika. So takagara mukoma Nash
until manje recently vanhu vainge vava kuti vakafamba vobva vaudzwa kuti mumusha mune mweya wengozi. Mweya uyu ndo uri kukonzeresa nhamo nematambudziko nemadzudzo mumhuri. Saka inini ndini ndiri kunzi ndakauraya baba nekuda kwekuti ndainge ndichida kuromba, but there is no way that I could ever done such a thing. Kuuraya baba vangu inini kwete mukoma Nash, I would have never done such a thing, but zvinotonzi ndo zvakatoitika izvozvo mukoma Nash, kuti inini pakunoromba kwangu mhiko dzangu dzainge dziri mhiko dzekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizouraya baba, in which that was what I did. Mushure mekunge ndaita saizvozvo then zvikabva zvachizoramba, because nditongoriwo murombo wekupedzisira. Kushayiwa kuziva kuti why is it hama dzangu dzisingakwanisi kunzwisisa kuti nditongoriwo murombo wekupedzisira. Mukoma Nash, ndikudawo help kubva kudare renyu. Nemudzimai wangu tinoti tikambogara tose torambana, kana ndiri ndega zvinhu zvangu zvinoita sekunge senani, asi kungotanga kungogara nemudzimai wangu upenyu hunobva hwaoma zvekuti ndinoshaya kana zvekudya mumba. Saka ndichiuya panapa ndikudawo help, real help kubva kumhuri yeZimbabwe. Kune vanokwanisa here kundibatsira kufuratidza mweya wababa vangu? Dzimwe nguva ndinokwanisa kana kutongovaona baba vangu ava vobva vatonyangarika same time. Please assist me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi dzimwe nguva vanokwanisa kutongokaruka vava kurohwa mambama nababa vavo, vanorohwa kuhope asi vanozotomuka dzimwe nguva vakazvimba. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi chiri kundirwadza ndechekuti umwe noumwe uyo ari kufamba ari kudzwa kuti inini ndakamboedza kuromba, saka mukunoromba kwandakaita ndakachekeresa baba, ende sandizvo zvakaitika. Ya, pane nyaya.